Ladies and gentlemen, ndine nyaya yandasangana nayo nhasi yandangoti ndingopfura nayo panapa faster ndingoti gaga ndikuzivisa zviri kuitika. So ndiri kusangana nenyaya iyi kunzi there was a break in at President Mnangagwa's briquette farm in Kwekwe. Thieves went away with 6,000 USD. This incident happened just after a visit by Botswana president at the farm soon after it just ended SADC summit. Ndonya yandiri kuona panapa iri kubudiswa nevakomana vanozvita Children of Zimbabwe War Veteran Association. Ndo vanhu vabudisa nyaya iyoyo vachitaura kuti kuri kunzi kwakabiwa mari inosvika 6,000 USD kunzi kwakangopindwa zvimwe zviya. Nyaya iyoyo iri kuzodairirwa nemaZimbabweans vakawanda. Vanhu vakawanda vanenge vane zvekutaura, vamwe vanenge vachipa kusapotana, vamwe vari kushora, asi vamwe vari kusapota zvakaitika. Vari kuti they should have gone with the war farm. Emerson has looted a lot of things. Vamwe vari kutaura kuti vachisapotana nechiitiko chakaitika kuti aiwa vanhu ivavo dai vakatoenda nepurazi rese nekuti hanzi akanyanya kubira vanhu vakawanda. Mwari kuda ari kuti with the security that is there, only CIOs should be answerable to that. Vasaite izvozvo vanofa nezhara. Ndo mumwe wazikutaura nemunzi aiwa timu riko vanofana kunyatsotaura ava vanosvita masiyano vanofana kuanswer that because hapapindike zvekumhanya netype yesecurity inenge iri ipapapo. Mwari kuti good only that won't feel it. Mbavha iyi matsotsi haagerani kunyemba pakashata. Mwari kuti haufa god rake rakabatwa nachilemoko. Unoona vanhu vari kutaura zvakasiyana nenyaya iyi. Kutonga nyika zvekusvika vanhu vakudhauta vakuti votoitwa chinhu chakashata vanocelebrate. That's the situation iri kuitika panapa. Mwari kuti ko mari yese iyo yaite mumba isingaende kubanki mumwe akubuditsa mashoko. Zvinhu zvemari zvazvo it's a big farm rekuti panoitwa zvakawanda kana price yemombe 1 inenge ichitengeswa ipapo it's reasonable kuti inokwanisa kutongowanika pafarm. Isi mari kuti yakanyanya kuwanda zvayo because price vanotengesa kana mombe pamwe kwakuchangobva watengwa mombe who knows. Mwari kuti as long as the economy remains in shape of crime will affect everyone including ZANU-PF cronies. Pakashata. Mwari kuti ask the CIO, they are privy to the security detail in them. Also they don't get paid much to protect billions looted. The equation is simple: protect the citizens, share the national wealth. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwa panapa vari kutadza kuchenesa vanhu. Vari kuti aiwa takasvika tikatora hatina kuba kuita any breaking with doors. Mumwe wari kutaura ari kutokema kuzvita iye ndiakapinda ikoko ari kuti takatora. Okay, mwari kuti ndo panonzi hapamiwe ipapo. Hai pazvinhu zvakaita sezvo sure, but I don't know how far true is this, but chinhu chandishamisa ndechekuti vanhu vari kuzobuda vachicelebrate chiitiko ichocho chakaitika kuti pakagonekwa chazovawanawo nekuti vanhu vari kusangana nematambudziko akawanda munyika. Unoona kuti nyika yeZimbabwe vanhu vari kutambura, vanhu vari kusangana nemaproblems akasiyana every day, machallenges asingataurike asingatswatanodzike. So vari kuzoti vakaona something like this chaitika vanosara vasina option pane kungocelebrate ngoti aiwa zvazoita hapo. Ndo nyaya iripo muri Zimbabwe. Namuno kudarika panapa ndichikuonesai zvimwe zvezvinhu zviri kutaurika mumastreets esocial media, nyaya dziri kutenderedzwa nevanhu ava. Amen. Munoionawo sei nyaya iyi? So kana uchangotonga kusvika panapa first time yako, tanga nekulike this video ubva wasubscribe, but the most important thing, see our like and give this video a thumbs up. Ungobaya notification bell because zvakawanda zviri loading.